Ndio Nyaya Yehusabhuku. Saka nasi pindi kazi. Philip ndiye sabhuku ndiye ari claim oda sabhuku. Ndiye sabhuku. Ndo Philip urutobata ndakamti abate sabhuku. Anta umuti ndi sabhuku. Ndiye ari kubata. Wakakubata sabhuku. Sabhuku chai ndiani? Hapana sabhuku chachi. Asati takati asaita gadza sabhuku chachi. Sabhuku sai mandu ari Ishe sai mandu ari. Ishe uya. Right, tongo zvanyai. Sabhuku iri ndiani? Manass. Zvakaitika varume ava vakaita procedure inodiwa yekuti wakagara pasi semhuri. Wagara pasi semhuri ndobva wasarudza Philip Manass kuti adini aite sabhuku. Aite acting. Wachibva wanyorerana pasi nemanhamba dzawo. Uyu ndiye atori nezita repamusoro rekuti utanga ndiye angatonyora maminisi acho. Then wadaro mapepa vaenda kwani kwamutiki. Ndiko ndakangotamikashira zvazvabva. Saka izvozvi uyu ndiani? Substantive akaitwa mapepa ndiani? Mapepa asati aenda but ari acting ndi Philip. Ndati acting ndi Philip anditi. Asati ari kupinda substantive ndiani? Ndi Philip Manass. Philip ndiye acting. Ndiye acting. Ndiye chapinda futi. Ndiye akasarudzwa nemhuri. Saka kanaka sarudzwa anoita acting sei futi? Ari kumirira mapepa kuti. Ari kumirira mapepa kuti kana uri acting ka substantive kana uri kumirira appointment ye substantive anditi panenge paina acting anenge achita basa iwe kusvikira musuno yamapepa ako kuzi wa substantive ndo paunozotora basa. You cannot be acting apa wakamirira mapepa at the same time. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Maminutes arutaurwa ndichangamirawo. Ndofunga akaitwa muna takati June. Musi wa 6 June ndo mapepa akaenda kwa DA. Hapana, mapepa akaenda kwa DA achiwayo handiwo atakaita sisi. Isi takaita pepa rakanyorwa nemuroora wacho wasa Philip rotakaita sisi. Hapana, pakati penyu hapana mzukurira. Hapana mzukuru. Isi wana wakatesa wacho waridzi. Ndio maminesi atakanyora. Ndati panyaya yebhuku hapana mzukuru mukatira. Hapana. Hapana mzukuru baba. Mzukuru hapana mzukuru. Saka nyari ngekuti wana sa Philip mubva ndiripo. Nina wasekuru wakaroora. Uyu mai wasa Philip. Sa Philip ari pamaoko. Wana sekuru ati tori indagara nasukusa Manass. Wakatitaura zvese. Mapangu akataura zvese. Saka uyu uri kupamba. Saka imi makapa. Bambawa. Ndio ari kwenda ko register munhu asiri pamutemo. Saka imi makapa mva ndiripo bhuku ta acting sei. Makapa mva ndiripo bhuku ta acting sei. Vangu makinga aripo. Akapamba futa achengana kuenda ko. Amunapindira bamvunza. Uyo munhu unandiya ndati ndipo pakakanganisika. Sitendiani zviya. Peter Manass. Mwari vamwe Manass vari. Hapana mukoma agripa chiri vana. Mukoma agripa vanobva costume. Muzukuru kabunga idzo. Mwana ndanda dzangu.
challenge yetsamba iyi challenge yangu netsamba iyi haina kana one nakasaina hapana pakasainwa hapana chi exactly inarrative ngonyora muroora wasafiripo wacho akanyora kuti atakaungana waizi maishoni ndiye akanyora izvi but hapana kaunoiswa hapana kusaina ka hatina hapana takati chakasainwa hapana takati hatisi kusaina asi pepa rakasainwa rakaenda uko rakasainwa ndiani pane zita rangu inini tsamba chakanyora chahandisini pane zita raJeromia hatina kumboita meeting naJeromia pane zita raTrace Manass hatina kumboita meeting naTrace Manass pana Admire hapana takamboita meeting naAdmire pana Joani Manass hapana kumboita meeting naJoani rekutanga racho rakauya akaenda rumba kwangu yeSafilipi rari nevanhu veparty masita evanhu veparty ndikabvunza kuti ko Manass akabande sisira take wapinda paipi apo uyu mukadzi wamaira mukunda bvoi apinda paipi apo ndaradini handisaini zvakadaro ndibva ndaramba saka waenda kumba ndipo hazvina kugadzirisa musapinze party mukati because mukato nditi rakauya rine vanhu veparty ndabva ndatoita mubvunzo wekuti party ipi iyoyo yako ndeipi ndakutanga saka handidi zveparty zvepolitics handidi kupinda mukati mepolitics ini changuda kuita zechi ndoda zvemhuri ndosaka ndabvunza pamhuri kuti iyazvo ko mapepa enyu aya semhuri haana kusainwa sei ndopa munofanira kunga muri kundipiyai pakuti haina kusainwa nenyaya yakati saka wataura kuti haana kusainwa ngenyaya yekuti hatina kumboti tiri kutsvaka sabhuku zvinezvi takatogara ndindakudaidzira meeting yacho but tatogara taizvozvizvika takumboti munharaunda ambobate tichazotsvaka sabhuku chazoita sabhuku chaiyo chaiyo ezvo uyo muri kutsvaga ndiye acting ndiye sabhuku chaiyo chaiyo saka uyo makati mimi acting ndiani ndiye mudhara Filipo wacho uripo handosina kuuya ndiye mubva ndiripo iyi saka mambo ndaifungidzirwa panyaya yakadaro yaitoda kuti mutodaidzwa Manass wachiri inini iyi chai zvandinoita manje ndakada ndidzosere kuna Ishe haichadzokereki kuna Ishe because zita renyu rataurwa mukati menyaya kuti you are part of the nini iri yes saka haichakwanisi kuenda kwaIshe ngaichitouye kuno saka next dare ndakuda Ishe nemhuri dzekwaManass dzese including bambo Philip because already Ishe ipo papa waritotaura kuti imimi ndimi makaendesa bepa rakasainwa asi iwo hawana kusaina ichiyo iallegation against ani Ishe iri very serious futi because iforgery yes vanhu vacho vakazi vakasaina vakatoramba kuti natobva tambosaina akazaruzwa nani papepa iri kwete rakaenda uko kwadiwa makazaruzwa Adende mamuti amujadi utanga. Takati urufana kubata kana mukanika tsamba ivi urufana kubata. Hatina kuti ndisabhuku. Mungona chale vanobatiso mubvandi report zviti. Aiwa, but munozwa kuti chi? Pa acting even yengu mubvandi uripo kana matambo kubatirei is allowed. Kana chinzi acting, anyone can act. Askara takutora nenyaya substantive. Substantive pane pakuda wechi. Yes. Mune makawanda munobatisa kwambo. Isakatokubatisa wamkwando bhuku randorikana. Uko tikatokubatisa unoza ringorima. Uko ukabatiswa ngorima. Uko ukabatiswa ari pa acting capacity unobatiswa. Yes. Asikana yangu nzi substantive. Ende kakawanda panobatiswa munhu wekunze. Mumhuri mune musinogadzikana. Pane zviro zviri kunetsa mhuri. Right. Kakawanda kacho kana nazigari bubuda ari kunze. Mukati umu pane zviro zvinomira chisi. Pane zvinomira zvakanaka. Saka izvi zvatakuda isusu. Ngatienda mambo ipapo. Takuda chi. Yawauye mhuri yacho wese. Uyai. Saka this one katokasa kuita even nyangwe pakati pechi. Yeah. Organize pakati pewiki before November. Iuye family tivataigadzitwe ipere. Right. Yeah, pamvure. Yes. Kana ndine mundu wangu ndibva ndati kana utora kwa chazotora mundu wangu munhu uda kuzombvisa ipo pa katwane nyaya wauza akasondipa wangu Aiwa, but imimi ndakadini imimi murudi akapa Safilipa munda ndimi mabvuma kuti Safilipa ndimi mva ndiripo asi akamupa kuti amborime munda tisu timbofana basi saka akazoramba naye dambudziko aiwa harambi naye iwe ndo apa example yako
Saka takuya kuti Iwe tauda example munhu. yakare kuti munhu haapihwi kubatiswa pa. But mimi ndimi makambatisa. Mati manje. Saka mamuri da kuedza kuti Wani baba wanga tati shopokero wani baba wadini wapera. Wapukira wakadai. Aiwa. Tati shopokero. aiwa ende mugatsenya chiende mukadaro tsvagai date iri padhuze muye mese pakati peri padhuze ipa kufono kuti vatatu ipedza. Zvakanaka changamira. Asi tsamba iyi yakaenda kwaDA ida kuitsvaga. Ndatafunga kuti musimura ndanga tiri pana paigona kuzotoya nekuti rakamuti ndida tsamba yacho imutine photocopy. Musimura ndachibva uyu. Alright, next Sunday.